Una juste à la robe. Ah! Tu as un maquillage, tu sais. Ah! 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 Je ne sais pas si tu es un homme. Number zako zinonzi berets. Hazinonzi berets. Apa ndakapina chat. Saka wakachinjire chikuti cameraman. Handina kumbochinjira. Wakachinjire chi pane munhu waitoratidza kuda kuti ndiri cameraman wako ino. Aiye, wanti patika tangwa ndiri kuti kuna studio. Saka saka asa wakambozisave kuti bay one. Wakachinjire chi. Before ni ndoshane ite ninge chingochinjira. Oh maniwo ha. Saka kuti toshika kupi? Toshika kupi uchichinja ningi wakachinjire chi nekungonyora ukuchita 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 nani kwakune mumwe bebere mufoni mangu mune mumwe munero ameno kayoka pangwana akanze uyu akanze plumber pangwa tori mumukomana wako ai wakandikadai nemabla plumber saka kamera mino kwasevere kuti kamera au nditore ma pictures saka ndokuti save kuti kamera mino au nditore ndokuti save kuti kamera mino nditore ma personal kamera mino here chibuda mota mangu right Do you want to go to the house?